More love to you. I hope more y'all. My little sis, I thank you so much for wishing the great success in life to your bro DJ Hearty David Baba Kudzipa Radio Pacho. Are we there? Are we there? Welcome to the Blue Jeans radio station, where everybody is somebody. We make sure we cater for all your musical needs. If you are less for gospel music, this is the place to be. There is a lot that is lined up for you. There is the Sungura music, popularly known as Museve. You will be dancing your way up, and I rest assure you that there's a lot more programs that has been lined up for you. Whatever that you want to do or talk about, this is the place where you can be able to enjoy. Find us on Facebook. Just look for the Blue Jeans radio station. Also find us on YouTube. You will look for the Blue Jeans radio station channel. Subscribe, like, enjoy, and share. Kune wanda kupinda mumba group edepa WhatsApp andite bata ishifia mbongo panamba tunozo +276 1245 6700 karabara chia menshazia panamba tunotindo +277 8316 3806 akana munyo matombo simbarashe saudo +277 8314 9751 kune wanda kufona kuti mupinde muchilongo anditika wiki rega ndite bata DJ Hearty David Chipoy the Blue Jeans Master panamba +26377749219 akana kuti kuno shambadzirawo ama business awo zvitoro kana macompanies akasiyana varoda MC pamuchara kana DJ kuma functions akasiyana bata DJ Hearty David Chipoy panamba dzinoti +26377749219 atoita madhira kuti zvifamba ndete akutenda kuri kune vese vari kuya tichikurukura hurongwa hwebasa mwari ngavakuitirei zvakanaka. God bless you. It is my birthday, so ndiringomhanyira kuvana vanga vachindiwishira zvakanaka ndete. Hello Zimbabwe, hello everyone. Today is my brother's day, the day he was born. Yeah, I just want to sing a song for his birthday. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, Hearty, happy birthday to you. Yo, Hearty David Chipoy is my elder brother. We just give thanks to our mom, our lovely mom and daddy. Thank you everyone. I'm Brother Cleo, younger brother of DJ Hearty David Chipoy. Have a great day, Mr. David. May God give you what you wish in your life. All things are yours. In Jesus' mighty name. Amen. Thank you so much, Father Cleo. If you want to know him, ndiye wanda ndinaipa video nonzikumira mirari mfano wangu ndakafanana naye yawe kaka ave kuchechi kwedu avazoziziva ukuthi mfana wangu pamwaziziva nasati. He's my younger brother. Ndiye mfana mudiki kumba kweda nditi pane zvimwe zvikomba tu zviri pakati apa pakatoipa
Musa Marimbire pa number 4 at the gem code Ukashure. Musa 30 October 2020 on my birthday. And the Satan Chaka Irasha. Last year zinafuma zakanaka zakaende kwa muzangu rinogoreka mwari vati bodo so mwana ndiwangu yazi wako amavota kuti ndinge ndichifara so I'm so excited and ndikufara zingaiti nekuti aish riri kudzimara nhasi riri kudzimara gore rapfuura dede ayayayayayaya apatsogona kuti ta muri bwanji si mwananguka chinyatso kufunga ruri mwanangu karamba si mwananguka chinyatso kufunga ruri mwanangu chakakurera nesuro ukochera chakakurera nesuro ukochera chakakurera nesuro ukochera. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mukure zvakanaka. Mukure zvakanaka. Mukure zvakanaka Mr. Chipoi. Mukure zvakanaka Mr. Chipoi. Mwari vakuwedzerei makore akawanda panyika. Mwari akuitirei zvakanaka zvose. Ndinoti ivai nezuva rakanaka Mr. Chipoi. Mwari vakuwedzerei makore akawanda muzuva ranhasi. Ndinoti Mwari akuwedzerei makore muzuva ranhasi. Akupei njere, akusunungure munhu zvakawanda mutigadzirire utapitapi paredhiyo Blue Jeans Radio apo atiwedzere zvakawanda. Ndinoti Mwari akuwedzere njere muzuva ranhasi. Ndini hangu Save T Torima mukomana weorchestra Sarudzo ndichiti pamberi na DJ wedu woye. mwaimbe vatinao panapa musambo wesungura nditi mukoma tarusara tori Masave. Thank you so much my brother, I love you so much, I love you. If you know you know pakato ipanditi. Thank you so much Archbishop. Archbishop vakanditengera mazidringi zvikanzi amtenge nekeke amumbozinwira zvenyu. Thank you so much Archbishop, I love you so much bro. May the dear Lord bless you in abundance. Uye vakurangarire muministry yamuri aneti nyasha dziwanzwe mukomboregwe imimi. Musa Marimbire apa number 4 anditi rega ndimbotengesa mbija ndogudzoka ndobva ndadai so. Magari veRustenburg, Brits, Mafiken munoziviswa kuti Peace and Love Salon yakavhura zvakare ine mahairstyles anotiwo carrot, twist, freehand, hairpiece and many more. Mahaircuts anoti mohawk, cheese cop, police cut, box cut, ladies cut, brush cut and many more. Kuti munzwe zvakawanda batai DJ latest pa number dzinoti +276 1343 7323 kana kwenda pa email address inoti yo peaceandlovesalon@gmail.com. Uye nekuda kwechirwere cheCovid-19 munokurudzirwa kuti muye makapfeka mamaski enyu. Peace and Love Salon, the better solution and more value. Yes, hello? Hello. Yeah, it is the artist. Okay, I'm going to go to the
birthday. Hello? Happy birthday, DJ Ati, the son of Moyo. Maita basa babongo. No kushusha chafu. Anditi ndianu? Unonditi atitudo kudobheki patendika. Alright, maita basa babongo. Mwari aramba achiitrai zvamunoda. Anditika? Murambe muchipa mutakunanzwa yenyu. Regaiti daro, mumoresa wairi vatatu? Ndinoda kunyanya kukwazisa Alexa Chiringa ngwandibekiko. Alright. Iwe kuti ukwazise Musa Marimbire. Na Gigi Musemwa. Yaimtendere kuti kukwazisana Amora Tepani. Alright. Akanaka muferese munyasha dzake. Muferese dzenye. Zvakanaka. Apa number 2 paita mapazi anditi. Apa na text WhatsApp ni mumwe wacha amene kuti ndiyareka tizona ipapa. Teki pa number 2 nikabaro dziko pano barwa munhu. Aseso varanasira kabarwa munhu paodzi. Paranzi pamachuana 1984. Musi wa 30 October. Chimhandara chimusikana chainzi Jenny Chipoi. Ndokubva chasununguka mwana mukomana anonzi Hatina David Chipoi. Mazita aina wakawandisa manje. Akuna na Peter na Tokmo. Ese mazita emunhu wani rakaremerwa gomana rino nemazita. Ndozuva randakazvarwa nditi saka pakabarwa pakapemberwa. I thank God because nana denda zvangu. Ndoreva kairo rekorona iro riri. Aiwa handina ndichiri mutano inini handorapedza vanhu here. Mwari vachiri kundichengeta vachiri kundida. Uye zvese munhu waMwari rega ndikuti iwewe chero kavana rudenda racho kana uchitenda, if you believe Mwari vanokuhila, vanokurapa, vanokuchengeta. Ane imwe nhambo nogona kutorera masa Pauro anoti ndine munzwa mumiri mangu, asi Mwari havasi kumbobisa zvavo, asi haumbokuuraya munzwa iwoyo. Zvata kutopedza naimi ko vamwe vasina kurira. Regai tione. Happy birthday, DJ. Happy birthday, Hatri. Happy birthday, Mr. Chipoi. Blue Jeans Radio. Tinokushuvirai kusvitsa makore 36 DJ. Tinemi mupfungwa nemundangariro. Tinokudai zvikuru makatikoshera pane fenyu rako. Kunyanya kuseka iyo inondikwadza manje. 36 years makura baba. Tinokushuvirai zvakanaka. Ndisingakamuri ndikwazisewo mhuri yangu mai mufana mai descend panyajena masvingwa. Nevana vavo descend na drive in ini baba D Johannes Muhoho ndiri pano pa Johannesburg pamusha mukuru ndate. Thank you so much my brother man Johannes. Anzi kuseka yangu inonakidza nditi. Ako unomboiona sei kuseka yacho? Anzi munoiona sei kuseka yangu inini? My name is DJ Hati David Chipoi, the Blue Jeans Master, the son of Moyo. Mtoka Dewa, mtoka Moyo. Baba Kudzipa Radio Punch, the Blue Jeans Master. Blue Jeans Master, your DJ at 36. King David. Happy birthday to you, happy birthday to you, every birthday to you, every birthday to you. Happy birthday to you,
Happy birthday to you, every bright to you, every bright to you. Happy birthday hadi David Chipoi. Aiwa makura moyo. Zvinoda kutendwa izvi, tendai Mwari anova anotichengeta. Netwa 44 20 Jabushwe. Jabushwe. Thank you so much, my brother man. Thank you so much. May the dear Lord bless you in abundance and everything that you do in life. May the grace of God make you success. Apana batu zakare nekuti pane mapachi andije teki apagarwa nezvimofu zvega nai ati ndongwazi and the adequate sounds damba refutamirira judgment akamba karonziko mandisvitsa kure sekwana zvitswana Mwari nanditi pedyo nekuramwa ndakadzokera kumashure ndikagara padombo ndikaringa kurutivi wanipe Mwari vafura zvemumwe musuwo panenge ndichangorora basa rakabva rapera zvisina tsarukano zvainge zvakaoma ndikati Mwari makadi DJ happy birthday to you. Aiwa tinofara DJ tinofara ndi Tobias pa mwana chiweshi pano pa East London SA. Aiwa tinofara nengoma dzamunotipa muvedi makore akawanda. Mwari akuwedzere makore ekurarama. Mwari ndaakuwedzere makore ekurarama. Aiwa pamberi nekuruwa ngoma tinemi kuno tinemi akapedza makore opo tisina mwana tisina kubata kudzimu maoko zvainge zvakaoma ndikati Mwari mandiramwa wai. Thank you so much mukoma Tobias. Mwari ngavakuitirewo zvakanaka nemiwo amuropafadzwe nepfenyero iri kupisa the number 1 online radio station Blue Jeans Radio. Amina hati David Chipoi babakodzi pa radio pacho the Blue Jeans Master, the son of Moyo. Hakuna mwana akandikoshera muupenyu wangu. Arumbidzai shenjere. How are you doing? Thank you so much my guru. Anditi mai wangu ishumba ndaifana zokuti mai nini anditi thank you so much mai nini mama wangu anditi muri shumba aimi andikoko a Blue Jeans radio station with your favorite DJ, the Blue Jeans Master at 36 today 3rd October 2020. Angilekutombula kuti yampata kahle kuzindabali zonke lapho yakona. Boss Chamela, how are you doing? Overseer Dunlop. Boss Colin Batu zikufamba irapa. Aliseko Brainer. How are you doing my friend? My number 1 fan. I love you so much. Ndoti makadi mburi yeZimbabwe kusanganisira Mozambique, Malawi, zita ndinoitwa Smart Josias Makone, ndiri pano pa Cape Town. Ndichifamba na DJ vedu DJ Hard, ndinoti very happy. Nhasi tine mufaro kwamuri nebirthday renyu. Tinotenda nekugamuchira birthday renyu zvakanaka zuva nhasi. Navose vakateererawo vane mufaro nebirthday renyu zuva ranhasi ndinoti Mwari ngavawedzerewo makomborero. Nemiwo DJ Hard ndinotenda ne36 yenyu yamabata zuva ranhasi, zuva ramakauya pano panyika. Ndinoti futi Mwari
ngamuwedzere zvimwe zvidhafu zvamakanga munazvo ngazviwedzerwe zvive futi more. Ndinotenda DJ Ati swara nhasi nebirthday renyu. Ndoda unatsa kutokikwa mondiridza kasonge kamwe ndinyatsorova dhanzi nhasi pabirthday renyu. Ndoda kambo kamwe ka David Spoy hanzi ndo akadzinza ndega here. Ndoda unyatsokarova nhasi pabirthday renyu ipapo. Kana muchindida ndiimbire chimbo mafansi boy, kana muchindida ndiimbire chimbo mafansi boy. Tindopa mangoma muri mambo auimbe nyambo inonagondunendando inondadadudendo. Tambo akaimba Solomoni mambo. Thank you so much. Tindopa mangoma muri mambo auimbe nyambo iritsiwa muri rambo dzinonakadza kotsimbo. Donza tambo akaimba Solomoni noti makorokoto mukomati nemakore amasvitswa nhasi. Aiwa, ndinotenda zvikuru kuti Mwari ngaawedzere. Yezve ndinochemera kuti dai Mwari awedzera naiwo mushando wenyu kusvika wakuremerai zvekuti muchatsvaga vamwe vanokubetserai nekuti mushando wakurisa. Aiwa, moti mhoreserawo mhuri yangu inoti Osido, Ruvarashe, tatenda. Shalom Chantel. Aiwa, ndinotenda. Thank you so much, Sheba Shalom. I hope you are doing good today. As I'm also excited. Today is my birthday. So, you know. DJ Ati ane muziki wayo. Ndoda kupa kutenda, ndoda kutanga ndakukwazisa imi murisei paBlue Jeans amunotikomborera shuwa ndokufara. I wish you many more years to come with the prosperity and the God love in life. Makore kuwanda vedu Mwari ngavakuchengetei. Tinotenda kuna Mwari varamba vakatichengeta saizvozvo. Tinotenda rambai makadero paBlue Jeans mukoma Ati. Tatenda zvangu. Pamusoro ichangame. DJ Hart on the radio station. Blue Jeans Radio. Makore kuwanda zvichireva akura muraramo. Muna mugonera Mwari nerudo rwenyu. Happy birthday mukoma David Chipoy. Ndinoti Mwari wakuwedzerei makore akawanda ekurarama. Ndimudharama shura uyu mukauru yezhira muchemwa. Ndotenda nebasa ramunoita paBlue Jeans apo. Makanyanya kuseka yenyu iyaiya dai yaitobvira kuwedzera kana ngouya mungoseka zvenyu kuseka yacho iyoyo vaida zviendeka manje. Handoti Mwari wakuwedzere makore akawanda ekurarama mukoma. Tekishwa chari zviri sei Dharamidas Phineas Ngwenya Silas na Silent nekati DJ latest munyo matombo saziya muri sei team mafanza eGP Sounds tinokudai zvakanyanyisa. Tiri kuyani zvakakura futi pfuura mashura iwaye munoziva. Tiri kuyani zvakakura futi. Ndatenda mukoma Ati muone zuva rakanaka. Ndimuchemwa Dharamashura ari kutaura panguva dzino. Ndatenda Mwari wakuwedzere makore ekurarama handiti. Your DJ at 36.
King David. DJ andokari pamusoro-soro kahuru yatswa nditi karemera dzimwe akarebwa nabosi maita zvikanzi amufana uya chavaremera kuvaremera futi azviremedzega ndimi munomuvhotera anditika agivi muchemwa hanzi ndiri kuya nezvidhafu kupfuura mashura iwaya bati mashura kuseri zvako imi musadhere ungadeleli angari mafara kuona imba chirongwa chanasi unonzi hati David Chiboy the Blue Jeans Master the son of Moyo mtu akadhewa angile kutembo lekuti haibo kwaze kuwa unjabulo hapo DJ Makadi happy birthday DJ happy birthday makorokoto amhlope happy birthday to you pakabarwa hati takafara kwazvo tikapemberera tichiti ave makorokoto tikaritenda denga tichiti ave mationa matirangarira. Muri kugona basa DJ, muri kutigonera, muri kugona basa. Muri kutaura na Colin Baiwa apa, Colin Baiwa wepachirumanzi, but now ndiri pa South apa. Pa Nigeria tuzene Joza apa. Happy birthday mkuru wangu, muri kugona singaiti. Apa tsogolo kuti ta. Asungura pa tsogolo kuti ta. Anti maibata manchi. Thank you so much boss Colin. Mwari rugari ngakuitire zvakanaka nditi. Muropafadzwe mudhukigwe wemimi. Happy birthday DJ Ati. Ivaini zuva rakanaka zuva ranhasi handiti. Mwari agokukwedzera makore ekurarama mukomborerwe. Murambe muri DJ wedu anotipa nhepfenuro inonakidza nguva nemisi. Your DJ at 36. King David. Birthday babangoni bakudzi birthday. Mwari ngakudzwe nekusa 36 years. Tochivavarira kuti mukwanise dzimwe 4 years titange upenyu koma tonyanya kushuvira. Ndiwe vamawarire paDevton apa kuSouth Africa vanobuda pamwe nezapo.
Good morning, Blue Jeans family. Good morning to you all DJs. And good morning to the birthday guy, DJ Artie. My brother, my friend, my mentor, my father. This morning I'd like to wish you a happy birthday. And I'm praying that God will increase more years of grace and abundance unto your life. And this is Junior Major Favor Music. Have a blessed day. We love you lots, our DJ. Unaona manje kuti Mwari zvaaromboita so vanozokupa vana. Thank you so much my son. Aizinyore kuti uzi nomwe munhu my mentor. Iwe unombozivhunza kuti ndakanyanyoitei kwenini ndaitei. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, DJ. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, DJ? How old are you now? We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more, DJ. We wish you many more. Happy birthday. I wish you nothing but many more years to come. Ndinokushuvirai mamwe makore akazara nekuzara nomufaro. And ndinoshuvira kuti Mwari vakuwedzerei mamwe makore mugoona zvizukuru bvi zvenyu. Mwari varamba vachikupai simba. Mwari varamba vachikuprotectai. Mwari varambe vakangokupai protection yavo every time. Pese pamuri, pese pamunofamba, kubasa kwenyu, kumba kwenyu, pamunorara. Ndiri kutaura protection inobva kuna Mwari. Ndikuti Mwari ngavaramba vachikupai makore nemakore akazara nomufaro. Mwari ngavakuchengetedzai, ngavaise ruoko rwavo pamusoro penyu. Mwari vakukomborerei, Mwari vakuitirai zvakanaka. My name is Minister Ndandoengo Sinyone, gospel artist. Have a good one. Thank you. Vedueka. Argendi gumbere pana panditi ava makatisangana imangwana topedzisa zvirongwa zvacho tinge zvakafumira sei uye zvemakasunga ona mamuchingo uya handiti nema voice record enyu handitika kana kundifonera pa +2 63777492919 andonzi hati David Chipoere kai ndimbozorora zvishoma ndimbofarawo kane andimbopemberera birthday rangu zvakanaka. Thank you so much to everybody anga achindishuvira rombo rakanaka nevachiramba vachindishuvira rombo rakanaka. Weri kugare ngakuchengetei andokudai makadaro oso argentende zvakare chief yambongo chairman Shazia simba rashe mnyoma tombo will flow Cosmas Rusere na Big Shame na Tiruna kuda kwashe sibia team Blue Jeans radio station. Thank you so much guys. Nekumira neni ndiri kufara zingaiti nekuti muneni uye muri kusimbisa kuti chirongwa chirambe chiendera mberi. Weri kugare ngakuitewo zvakanaka mune zvamunobata muropafadzwe. Peace and Love Saloon. I thank you so much guys for being a part of us. May the dear Lord bless you. Kule DJ latest. One love. Ando kudai mekedero. Kokuna be. I love you. Mafundi zangu ya Sunday timwimba ya Mwari. Thank you so much guys. It was a wonderful time being with you here today. Let's meet again. Let's meet again tomorrow on Blue Jeans Radio Gospel 20. Kune vasina kurira pachirongwa chine muyorera mangwana ndete. Bweru karega kuchengete. Bye bye.
mange makateerera kuti rongwa Blue Jeans Radio Sungura Top 10 chamunopiwa chishanu chega chega nePeace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio mwina DJ Hati David Chipo tosangana zvakare izvo ndinotevera.